Nyika yose yakafara ichiona kuti aiwa, mastudents emunyika yeZimbabwe pamwe chete nemutungamiri wenyika panonolauncha the urban mass transportation concept yakaonekwa yethe City Rail, ichiintroducwa nevakomana vepaHarare Institute of Technology. Vakanyatso kuona kuti aiwa, these guys havari kuita zvinhu zvinonyatso kudakadza, zvinhu zvinofadza, zvinonyatso kuoneka kuti senyika aiwa, kuendera mberi. Pane mashoko anobuda achitaurwa nevakomana veopposition, tichiona kuti aiwa, these guys vanonyatso kuona kuti aiwa, mavisions kana mashoko anosimbotaurwa naleader wavo, vaAdvocate Nelson Chamisa, aiwa, ndokwatiri kungoenda. The government ingaramba zvayo ichiita aiwa, vakomana veopposition hapana chavanoita, but at the end of the day vanozongoonekwa pakufulfilla their blueprints. Sanapinda mashoko amudanyuko pana upload, wasubscribe, like, turn on the bell icon. Promise Mkwananzi anouya achireply the post yePresidential Communication Zimbabwe yaitaura nezvemutungamiri wenyika achinolauncha this rail city rail system. Onyora achiti, "Recently, President Nelson Chamisa asked how many kilometers of rail have been constructed since independence. There was no answer, and now this. Ha ha ha. On another note, shows the vitality of the alternative in a nation state." Ari kuatira mashoko achiti aiwa, takutongoona kuti these guys, they are just fulfilling zvinhu zvezvingotaurwa nevanhu veopposition. Panapa hatimborina kana mwedzi tiona Nelson Chamisa achitaura mashoko achibvunza vakomana vethe regime kana government kuti aiwa, kubva zvamakapinda makamboitawo makilometers mangani erail yamakakwanisa kucommissiona kana kuti yamakakwanisa kwanisa munyika yeZimbabwe? Zvinogonekwa kuti njanji dzirimo aiwa, ndedzenguva yaRhodes. Panapa tobva taona vakomana vakuintroduca this, vambvaona kuti aiwa, nethe regime hapana kwatiri kuenda, but vanenge vachingoona kuti aiwa, mashoko nemaadvices anova achisiyiwa naAdvocate Nelson Chamisa ndo the only way to go. Tudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pemashoko Advocate Promise Mkwananzi? Toripinda mucomment section medu, tudze mafungiro enyu. Sanosubscribe, like, turn on the bell icon.